tinga choverenga around 100 kudai. Alright, kudai kuma. Chitoenda. Alright. Inengara. Okay. Andotengesera vanhu vakawanda pana vakatomboya vakawana ndichitotadza kuwira nanye maprice. Kumbobwesa kuti ndichazotengesa futi. Aiwa mutengo wacho wakanaka. Sasa vanhu vakawanda mukaona list rese revanhu vandototengesera vachinja. Very good. Ndingachitosainira navapa kuti sold. Very good. Very good. Madi. Yeah, it's a very beautiful one. Right, you say. Mamirira pakaita pana. Mazora nemada. Makadini. Ndiri right. Notamba here. Ndozotaura newe kandi ndine vanhu vandokumbotaura navo. Ndozotaura newe senze. Asi muko atengesera stand. Saka ndo Stand yavakatengesera kuti banguru vamwe here. Saka munenge makapimira paya. Saka munenge makutangisa Joro makatanga kusepseva kuko. Kuborereko kudharawo. Saka munenge makusa 1 rutirwe inoindoka chiona alright. Amekatsa kuti amuhu izvandotaura wani. Ndotaura nemama senze. Ndotaura zviti kuhwikwandotaura zvepaziteitepepe. Azi kushumazvo. Muri kutengeserwa vanhu pakatengeserwa vanhu apa. Pakatengeserwa banguru baba manu vandakaya navo vakamhezhegwa panapa. Musavaverenga nanu apa. Vachiti kwai kusvika apo mondoisa jurawo apa. Ava vanotoita basa rotengesera vanhu. Plus panapa pakabadaisa chikoro. Ndautora foni mukomoni ni Akasi pamutemo pa. Aiwa chikoro. Hanyatonzwa. Ndotora foni mota ndo. handi manejera. Aiwa ndotora foni. Achari manejera. Chero banguru baba manu vakauya pano vakapapimidza pano vakatengeserwa nevavo baba vakatozonetsana nenyaya yemari vati ndidzosere mari yangu nokuti panofanira vakwa chikoro pano utoridere. Saka unongondonyepa. Mukomoni ventaura netizwe nyaya yacho. Munoyanga grade kwaimba pano henyu kana musingazvizivi hapasi pamutemo pano. Asi chakanaka dasi Odatenga stand. Asa ndabhadhara hangu mari pa. Mamutoni mabhadhara. Tinondozwisana nawo handifi kuti pakaita. Ndikona ndikakuudzai kunotengeswa mastand ari pamutemo moni pamoni. Munongepi? Shelter Zimbabwe. Pane inonzi Shelter Zimbabwe. Ndio inototengesa mastand ari pamutemo. Pakatotengwa nasekuru vangu ini. Kwete amutengese gbai yenemai. Anodini. Panoda kuwakwa chikoro pano. Mhandi utaura Shelter Zimbabwe. Zvati apo wakwenda kauni. Muri kutotiziwa zve. Kuti nema dzavo. Shelter Zimbabwe. Harano zvaanopera kundotitsotsa kai. Saka ndana dziva dzavanodzizogiredewa. Vanenge vatengese gbai dziri pamutemo. Panofanira wakwa chikoro. Mukaenda kuShelter Zimbabwe. Munototenga mastands. Unongobhadhara 20% pakutanga. Imwe yose wopedzisa within 2 years. 20% shoma. Ichiite mari imaone. Mastands acho akachipa zvisingaiti ari kuAdelaide Park kune mastands ariko kuchishanje kune mastands ariko kumabvuku then kuRockview kune mastands kuti ariko anotengeswa neShelter Zimbabwe ari pamutemo hakupowi kuchigredhewa nevanhu plus kune rodi dzakanaka mukatoenda ikoko nemota yenyu yandaona zijagwa rakamira apo iro inotoendika zvakanaka iyakati saka zvindinoaonepi vari kupanhamba 95 Avenue ipi 95 muna 5 Avenue kuHarare mutauni ndo mavari. Alright. Asi ndichachitoendapo. Plus vanotovakazve. Ndasanga tombobvisa nesendi baba mukomana ndandisati. Vanovaka. Mwari zvanoita. Kuti Shelter Zimbabwe vavo. Vanogona kutoti vakakutengesera stand votokuvakira mbijana muchingota ndokunaka mwari makana chigitari ndechei akaita chigitari mucheno kani mwana mucheno vakachena vasakareka ndichitoende kuwaona ana adhiredhi wavo ndichitoaona Adelaide Park kune mastands Rockview kuchishanje kumabvuku kune mastands ari pamutemo izvi zvamuda kuitigwa izvi takona muchitemo pechigredhe hopo ndature mafemo diko unotsotswa muHarare muno unotsotswa zvamuna zvezvi mushandisei zvakamira kwazvo iwe tibvire kashi shofu unotomushandisei tibvire mune zvamushandisa ndiudzei kutobarwa pandakadava nditenzi hai chitaiwo neni zvemota yenyu mugonondisiya hamba ino problem ukare wandibatisa zvisikaitiba musikana wabigwa muHarare kwenyugarepi aigara kubasa ugara kumandare ekufana kubasa izvozvi ndipori nayo